akauya pamba pangu gora akapera muna Novemba. Akati ndauya pano ndizogara pano ndivake pano. Ndikati nemhaka yei? Akati nekuti munin'ina wangu akambogara pano. Ndikati munin'ina wenyu akagara pano akaruita zviro zvake akaenda. Uye patobvawo vamwe vanhu vanogara pano nekuti pano hapana ane pemiti. Saka inini handina kwandinoenda nekuti pamba pano ndopamba pangu pandinogara. Ibvai pano muende nekuti makasiyiwa nemurume. Ndikati murume wangu akandisiya ndakagara pano nevanhu. Saka inini ndicharamba ndakangogara pano ndichirima pano. Pandakagara panapa vanhu vaitogara pano mundo wairima ndakatouya wenu watotorwa nomwe munhu ndikatotanga kutotema ndikarima. Saka inini pamuda kumbouya kugara pacho ndepari kai pamakatema pacho ndopandiri kutouya ndovaka imba yangu ndogara. Ndobva aenda pamba pake mukombuni imomo ndopaanotogara atone munda wake. Ndobva apedza zvewiki sondo rimwe chete ndobva adzoka kwakuya netractor rekwaanoshanda kwakurima imwe ndima isina zvigutsa. Ndobva adzokera ndobva agara ndobva ndatsvaka munhu anorima ndobva atondirimira kuti ndisime. Iye ndobva auya nezvidhina zvake kwautovaka imba yake pamba ipapamba kwauchiti pandakarimisa paya paya ndobva iye atosima kandi ndikauya panapa kuti pasime ndinokutemai nokuti simuka mende kuisha kwenyu makasiwa nomunhu. Ngati ndinga handibvi panapa hakuna kwandinoenda ndobva ndichatogara ndoda kuzviona. Ndobva atouya kuvaka dzimba kwautogara ipapo nemhuri yake. Izvo ndobva atori pamba pano. Akagarapo kubva rini? Gora rakapera muna Novemba. Novemba dzimba atovaka dzimba? Akatovaka dzimba 2. Saka mairegerere kumhangara asati avaka? Ndakaenda kuna chairman akamudaidza hana kuuya. Ndobva ndagara. Muri kuti pamundapa hapana pemiti? Hapana pemiti. Mukombo. Muchi? Mukombo. Mukomboni? Ifamu? Ifamu. Muridzi wacho ndiani? Ifamu inonzi ndere anonzi Kadzura. Ndira Kadzura? Anonzi Kadzura ndiye anonzi muridzi wefamu. Ari kupi izvo zvikadzura? Ndaingoziva kuti ari pamutata. Riri kupi famu iro? Riri kuOak kuClay. Neemavhiti. Because kana muri mufamu memunhu ka iye Kadzura ndiye anofanira kunge ari complaining. Ukupanzwisisa? Ziwe famu akati inini hapana chandinogona kutaura nokuti vanhu makangogara mufamu. Takakopiwa famiri vanhu makangogarawo mufamu imomo saka ini hapana chandinogona kutaura. Awari kugara wakawanda vanhu vakangopinda mufamu wega illegal. Saka wese wari kutopara mhosva wese. Saka pauda kuti mambo apasise illegal to be legal. Muri kuona pane nyaya iyo. Vanhu vane mhosva voda kuti mambo ini ndipasise kuti ndipasise zviro zviri illegal ndizvipasise kuti zviite legal. Nekuti ndava ine permit zvaitaurika taiti munda wenyu muri kubanzwisisa kuti apo paro apa hapana permit muri kugara zviri illegal mumunda mewanhu. Zvamuri kugara zviri illegal mumunda mewanhu ini ndopasisa kuti uyu ari illegal. Paro pari illegal ndozvipasisa sei? Ndinofunga kuti uyo asina kuuya matombatane ekotini. But wese kawaripo zviri illegal. Uyo ane yake kusauya kudare which is budzi nhatu. Haana kuuya kudare. Asi nyaya yacho yapurizidendwa. Inini ndomuti ane mhosva yekugara pamunhu pari illegal. Haana mhosva yekuti arikugara pari illegal asi
anakuya kudare tinombata nechi yake kusauya kudare imbudzi nato apo ndapaona asi takakuenda panyaya nyaya unoipasisa sei aitongeje zvapa ndakadaidzwa kwachienda mbuyawo vanhu vari kurima murwizi ndokubva wandidaidza kuti mambo uyu ari kutora munda gadheni rangu yai mundidii atora gadheni rangu yai mundigadzirisi ndosvikapo wese vari kurima murwizi saka ndinopasisa chii ipapo ndepani ndepani hapana muridzi mese tiidi ibva ipo eastland haibvumirwi 30 meters kubva murwizi haubvumirwi kudii saka iwo kana uri kurima pasingabvumirwi woda kuti inini mambo ndiwe nditaura kuti rima apa pasingabvumirwi kurima mangwani wakuuya namudhumeni woona zvonzi takapiwa namambo zvakanzi rimai zvonzi muti mambo rimurudzii asingazivi mutemo saka apa haisi nzvimbo yenyu nekuti muri mupurazi memunhu hamuna title inokubvumirai kuti murime ipapo saka ini mambo ndinozopasisa sei kuti ndepenyu in the first place imimi pasiri penyu zvinonetsa ndechekuti ndopataimbogara ipapa vanhu vakawanda makatozara vanhu vakatowanda vanotogara umwe nomwe akagara pake uyo wakatouya kuzogara pandiri achosiya dzimba dzake pautorima pesa zvokuti mwaka wapera handina kana patakarima muri kushandisirana zvisimba nekuti vese muri illegal. Maybe changamire pamwe wanga approach Ministry of Lands since zviri nepurazi mukati ndenga but vari kuenda vese vachitodzimwa ikoko zvikapedzera zviri right pane kuti zvimonerebo namambo nekuti muri kuenda muri kundodzingwa papi pamuri kurwirana hapasiri penyu nekuti dai pari penyu mungadai mamuine title deed permit makapuwa nehurumende kuti ndo penyu apa ari kupinda mumunda menyu yaitongeka iyo manje apa muri mupurazi remunhu mese muri kuba saka advice handikatoite isingabudi kutondoitawo chisimba kuti mudi murarama zvanzina mambo nekuti mese muri ichi haitongeki haitongeki kama mambo zvaita mumapurazi waigaramo warungu wakaenda uyo akazotorawo purazi avanhu vakasara vakanga vachishandira papurazi ipapo wakangogara kwaungonzi garayo yenyu michingorima saka uyo akushandisa chisimba chekutora nepevamwe vakagara umwe saka zvanzi namambo moitawo chisimba chekuramba makamira kuti akasiyawo dzimba dzake haitongeki apabataka azvinzwisisa ngekutondodeka kana matodaidzwa nemapurisa muri kuramba kuti usauye pachivo pangu motodii but dare kuti ripasise hapana mapasisiro atinoita nekuti hapasi pachivo penyu uyo itsodzi mukavhira kuti azoti minda yangu yese
Otenda manje kundoita sopa. Anomborara weekend yese ari mangwani anoziva kuti anoiza kubatsira. Saka kusumuka. Sumuka yana mai. Kana papa wangu ari pamberi uya ichona.